Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Let me read for you a message that was sent to me as a WhatsApp voice note. Hanzi makadi zvenyu vanzvadzi, can you please post my story on your group? Ini ndiri kutotsvakawo advice kuti ndoita sei. As I am talking to you right now, nditori paclinic, ndakakuvadziwa, ndakarohwa nezuro husiku. Makuseni pandabuda kuvaoneka zvakanaka ndikavati marovero amakandiita nezuro ndofunga kuti makaita zvekundikuvadza nyama dzangu mukati because ndiri kuita kurwadziwa zvisingaiti. Vakati it is okay, enda kuchipatara. Ndikavati chindipai kadhi ndikwanise kuenda kwaprivate clinic. Vabva vandinyima kadhi ndokubva vanditorera foni yacho ine mabanking applications edu ndokubva vangonditi enda kugovernment hospital. Ndokubva ndabuda paya, but pandangobuda gate ndabva ndangozviudza kuti at least ne100 rands yangu iyi yandakwanisa kubuda nayo mumba, let me go to the main road. Ndotora makombi ndoenda zvangu kuchipatara chehurumende. Zvekuzodzoka ndichazozviona after ndamborapwa first. Kwatinogara mukomanashi tiri muno muSouth Africa, but we stay kuma estates and it is a gated community. From where our house is located in this estate, kuti ufambe kubva ipapo kunobata boom gate kune entrance ne exit gate unotofamba zvekuma 5 to 6 minutes. Saka pandabuda mumba iye abva ambondisiya, ndokuzonzwa motikari yake ichidhiraivhiwa zviya zverafu. Ndokubva asvika akapaka motikari yake pamberi pangu, ndokubva avhura madhoo akandimanikidza kupinda mumotikari make so as to avoid maziso evanhu, because since it is a holiday vanhu vazhinji vanga vangodongorera because iye mamisiro aita motikari yake mavhiri aita zvekuspina zviya zvine noise and chihutsi chatombobuda, so people were just looking to the road kuti kochii chiri kumboitika. Inini ndikabva ndangopinda mumotikari. Pandapinda mumotikari abva atanga kundirova achindiudza kuti see what you are doing. Iko zvinozvi munhu wese ava kutozviziva kuti nezuro takanetsana. Ndokubva ndangonyarara paya, but anga achingondirova mambama kuti ndinge ndichipindirana naye pane zvese zvaanga achindiudza. Mhinduro ndanga ndinadzo, but semunhu akabva mukurohwa nezuro ende ndichiroverwa chinhu chekuti it was just a minor issue yekuti kana mukazondibvunzirawo kune vedare kuti zvinoita here kuti murume wako kana ukamubvunza kuti ko zvamasitata motikari mava kuda kuenda kupi, iye abva ndiudza kuti pandanga ndichida kushandisa toilet I then found out kuti hamuna kana tissue ririmo, so I'm going out kuti ndinge ndichinotenga matissue. Ndikabva ndavaudza kuti no, there is one last tissue roll ririmo muno mumba, let me go and replace it. Mova mapinda zvenyu mutoilet like the way that you wanted to. He started to reverse his car. Ini ndikabva ndamhanya ndikanomira pamberi pegarage door because ranga risati ranyatsokupedza kuvhara. Ndikabva ndaribata ndikati hakuna kwamuri kuenda, sure mungamutsira motikari kuti muende kunotenga matissue here, tinotoenda tese kana kuti mangwana since imimi musiri kuenda kubasa, it is a holiday, chiandei kugrocery tobva tinotenga zvinhu zvese zviri kushota muno mumba. But munhu aita sekunge achanditsika. Ininiwo ndikabva ndatanga kurova motikari because I was stuck between the back of his car and the closing garage door. Ndokubva aburuka nehasha. Paakada kundirova akabva aona kuti pamba pedu pane vamwe vanhu vainge vachidarika vachiita speed walking. Ndokubva amirira kuti vanhu vaya vadarike, ndopaakabva atanga kundirova. Saka paakandirova ndakascreama a little bit, akabva awedzera zviya zvekuti nyarara, wai uri kuda kuti the whole neighborhood inzwe kuti inini newe tiri kunetsana. Ndokubva atanga kundirova, akandirova zvisingaiti. Pese paaindirova ininiwo ndainge ndichiridza mhere zviya zvekuti the way that he was hitting me aindirova sekunge ari kutorova munhurume. Iye ainditi nyarara, kana uchida kuti ndiregedze kukurova nyarara, but I couldn't stop screaming. Ndakambozama kuti ndinge ndichimhanyira mumba, but iye akabva ndikorera simba. Ndokubva anokia the door that leads back into the house. Ndokubva aramba achingondirova and aita zvekundirova achindidzura vhudzi zvekuti the garage izvezvizvi mukomanashi kana mukapinda mugarage vhudzi rangu is all over the place because aita zvekudzura vhudzi ndichitoona kuti ropa rava kutoyerera richibva mumusoro. Vakati vapedza kundirova kudaro, he then dragged me outside. Ndokubva anditi geza ropa rako
I don't want kuti vana vazive kuti iwewe neni tanga tichinetsana. You see your behavior. Ndakakuudza kuti iwewe haunditeerere, uri munhu asingateerere. Now look what you have done. Ndakageza mukomana nemvura inotonhora. I had blood everywhere. Ndainge ndichingochururuka ropa from all different places. Face yangu iyi ndaitonzwa kuti it was swollen, but ndakapinda mumba ndikapretenda as if I was okay. Ndikabika, ndikapedza kubika, ndikapakura tikadya, then tikaenda kunorara. Then he slept on the couch. Haana kurara neni pambedha, ainge achingopopota achitaura kuti you are the reason why ndazosvika pakukurova because hauteereri, unondijairira. But chiri kundirwadza mukomana ndechekuti inini nemurume wangu uyu patakapinda muno muSouth Africa tainge titori vanhu vekuti we had nothing. Inini ndaitoshandawo basa iroriri rekuti ndaifamba mulocation ndichiita mapiece job ekuwachira vanhu. Ndakazogumisidzira ndava nekacrash kekuti vanhu vanoenda kumabasa maZimbabweans vaipfuura vachindisira vana vavo, but hapana mari dzaimbobuda because pamwana ndaingochaja 5 rand out of desperation. Yaingova nhau yekuti tikwanise kuwana mari yekutenga chikafu mumba. Iye murume wangu aimboshandawo maconstruction as a daka boy until tazowanawo mukana, asi mukana uyu wakangobva nekusaidi rababa because ivo vakabva vawana munhu akabvuma kuti ange achivatoresa birth certificate zvese nechitupa chemuno. As we speak right now, inini mukomanashi handina kana bepa rinonditendedza kuti ndinge ndichigara muno muSouth Africa. Ndizvo zvandanga ndichirohwerwa makusene mukomanashi kuti izvezvizvi hauna kana bepa rauinaro. Ukaenda ikoko uchanobvunzwa kunzi chii chakaitika, uchabva wavaudza kuti ndakanetsana nemurume, then they will try to connect the dots. Vobva vaona kuti inini ndiri kugara nean illegal immigrant. Mukomanashi, murume wangu wandakabva naye kuZimbabwe nhasi andiudza kuti I am an illegal foreigner. Ndachema zvisingaiti, but kunze kwekuti aone kuti marovero aakandiita kubva Nezuro andikuvadza, iye he kept on screaming at me achindiudza kuti nyarara because the more that you are crying uri kutoramba uchindipa hasha, saka kana uchiziva zvakakunakira dai hako watonyarara. And ever since zvaakawana chitupa chake chemuno muSouth Africa ndiyo yatova life yaanondiraramisa. Kana ndichifamba naye, kana tiri mumou, either tikapinda mushop, handitombotendedzwi zvachose kuti ndinge ndichishandisa rurimi rwamai. It's either I have to keep quiet because chirudzi chacho chemuno handitochigoni. Ipapapa he was threatening me pandanga ndamboramba kuti ndiende naye kwa private, ndichimuudza kuti shamari ndisiye zvangu ndiende kuhospital yehurumende. Kana vachindidipota vachandidipota zvavo, but ndinotanga ndauya kuzotora vana vangu ndodzokera nevana vangu kuZimbabwe. Iye abva ndiudza kuti kasi wakanganwa kuti iwewe ndiwe wega usina mapepa anokubvumidza kuti unge uchigara muno muSouth Africa. Iye nevana vose vane mapepa emuno muSouth Africa. Munhu asina kana bepa at all ndini mukomanashi. I don't know kuti ndoita sei. Should I just keep on holding on pamunhu akadai so? Ndava munhu wekuti I am something like a liability kwaari. Maybe atova nomwe munhu because ever since zvaakawana chitupa chake ichi he tried to be a good husband, but out of nowhere akabva achinja. Dzimwe nguva anokwanisa kungoplana mamwe majenis aya ekuti iwewe unomuudza kuti kosha unombondifungira here kuti inini handina mapepa, because paano kupinza pacho ndepaya pekuti haukwanise kupapinda kana usina mapepa. Sometimes I'll just lie kuti ndakanganwa passport yangu kumba, but zvekuti kana mhepo dzikakusimukira nzvimbo dzacho dzaanondipinza unokwanisa kutokaruka watosungwa. He once forced me kuti ndinge ndichienda naye pamaoffices eHome Affairs achida kunogadzirisa chitupa chake, but ndakamuudza kuti ko zvinoita here zvaurikuda kuita? Taraone kuti inini handina kana bepa randiinaro. Ko zvikangokaruka zvazobvunzwa about my papers tiriko kumaoffices eHome Affairs uchati kudii? Iye akabva ati hapana kana zvavanombotaura, but kana tava ikoko anokuudza kuti nyarara, ukasanyarara uchasungwa. I'm living like a slave mukomanashi, nemari dzose dzatinobata nekuti iye munhu ane mapepa ake akakwana. Ndakambomuudza idea yekuti ko inini zvandisinawo mapepa
mapepa, wadi waita kuti titange rimwe business kuZimbabwe. Woisa hako business racho either muzita ramai vako kana kuti muzita ratete hanzvadzi yake, but iye akavhandudza kuti neeconomy yekuZimbabwe I'll never even risk my money. Saka iye zvaari kuita ari kungotenga dzimba dzake muno muSouth Africa, but what I am afraid is since inini ndiri ndega ndisina mapepa, iye nevana vane mapepa, ko one day akazomuka azongowana either muSouth African kana kuti umwe muZimbabwean anenge ane mapepa anomutendedza kugara muno muSouth Africa, am I not going to lose everything that I worked for? Because kuti akwanise kuwana mari yacho yaidiwa kuti tinge tichidhiza vanhu vanoshanda kuHome Affairs, pakazobuda birth certificate rake zvese nechitupa chake. Ndakashanda mukomanashi zviya zvekushanda zvekuti ndakasvika pakunoshanda pane imwe company yaita zvekuforoma zvidhina, ndaiswera ndakakotama mukomanashi nekuti basa rangu rainge riri rekumwaya mvura pazvitinha izvozvo nekuzvirongerera. Zvitinha izvi zvainge zviri zviya zvesimendi zvekuti kana ukachibata chitinha chacho chiri chinyoro chinokudya ganda remumaoko, zvekuti ndaidya sadza ndakabata spoon, ndaisakwanisa kubata chinhu chinopisa nemaoko angu direct. Ndaiti kana ndichibika so ndaitopfeka maglovos nenhau yekuti ndainge ndadyika maoko nesamende. Murungu wataishandira aisambotitengera either mauniform ekushandisa kunyange magamboots, waitopfeka maplastics mumakumbo nekuti samende inodya nyange matennis andaipfeka mumaoko. Waitanga wakapfeka maplastic, but plastic racho raizosvika pakubvaruka. But kana ndikakuudzai nhasi mukomanashi kuti kana ndikati ndikuda kuonawo mamovie especially maNigerian movie, kana ndikangowedzerawo volume zviya zvekuti unenge uchida kunzwa zvacho zvinenge zvichitaurwa, unoudzwa kunzi ndo problem yenyu maZimbabwean pese pamunenge muri, you just want everyone to know kuti you are a Zimbabwean. Apa munhu anenge apinda mumba either unenge uchiona madrama kana macomedy ekuZimbabwe aya echishona, apa unenge wakaisawo volume iya yekuti unyatsokunzwa kuti zviri kunzi kudii over wanzi. Saka izvezvezvi if people walk past and they hear zvinhu izvozvo zviri kutaurwa muTV, do you think kuti vanhu they will just smile at you? Handiti nexenophobia iriko tinokwanisa kutouya tikabva tatopisirwa mumba, but yet muestate imomo mutori nemamwe maZimbabwean who are so open zvekutoti vanotozivikanwa kuti they are Zimbabweans, but there is no problem. Vanozviridzira music yavo vanoita sei, but inini ndinogara ndakangombunyikidzwa mukomanachi zvekuti I'm not even allowed kuti ndinge ndichiita anything chinoragidza kuti ndiri muZimbabwe. Ndiri kutokumbirawo rubatsiro mukomanashi about this issue. Ndambofunga kuti ndoenda here ndobva ndangonoripota the whole case yekuti akawana chitupa chake nenzira dzisingatendedzwe, but ndazofunga vana vangu kuti kunyangwe ndikaenda ndikanomhangarira vana vangu ava they are having a good education kuprivate school kwavari kuenda, and at least they are having a good life muno muSouth Africa, but inini yangu future it is not certain at all. Nemashoko ose aindiudza Nezuro paindirova, I know kuti maybe munhu wekuti ainge anyanya kutsamwa, but zvimwe zvacho zvaaitaura ndizviya zvekuti I am just staying with him but I am just a liability, because akasvika pakundibvunza kuti unozviziva here kuti izvizvi kana panapa pakasvika vanhu veimmigration ndinokwanisa kutobhadhariswa fine yekuti ndiri kugara nemunhu asingatendedzwe kugara muno muSouth Africa. Now wava kuda kutondishusha mushure mekuti ndinokwanisa kutobhadhariswa mazimari. Auzive kuti June muno muSouth Africa munenge mava kusabvumirwa maZimbabwean here. I am so hurt mukomanashi. Obsession yake iyi yakatangira pakabuda birth certificate rake tichiti takamirira chitupa chake, zvekuti dai ndakakwanisa kuona zvose zvaizoitika kumberi uko ndingadai ndakangozvitorera zvangu vana vangu ndobva ndazvidzokerera kuZimbabwe. Kana kuri kutambura ndaizotambura zvangu ndiri munyika yandakazvarirwa than kutambura kwandava kuita mukomanashi kwekuti ndinogara ndakangovharirwa mumba ndichinzi ukabuda unokwanisa kusungwa. I don't have any freedom of movement at all. Kunyangwe kutumira kwatinoita mari kumba, iye anongozviudza kuti as long as inini nevana tigere kuno kuSouth Africa everything is fine. Munhu wekuti nyangwe hama dzake haasisina kana munhu waanombocheka at all, anozviudza kuti ari kuzvibuildira upenyu hwake nevana vake muno muSouth Africa. Ndiri kukumbirawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndoita sei. Handina skin lightening product yandisina kumanikidzwa kuti ndinge ndichiishandisa mukomanashi. Ndine mamwe maskin lightening products ekuti ndaiti kana
kana ndikamashandisa ndaita mamwe mapimples airwadza kana kubata, but munhu aingoramba achindimanikidza until I was light skinned. Now anonditi at least kana uchifamba people will never suspect kuti you are a Zimbabwean. I'm really sorry mukomana nekurekodhera panzvimbo yekuti pakazara noise because this side it is very windy and kana kukwanisa kugara panzvimbo 1 ndiri kumboita ndichiti kana ndikagara ndobva ndambobuda panze ndiri zvangu paprivate clinic, but iye kubva zvaandisiya haana kana kumbogara ada kubuda motikari, angondisiya akabva ati pinda unobhuka, I'll come and pay later, ndokubva atodriva motikari yake akaenda. Ndisivi kuti adzokera kumba here kana kuti kune kumwe kwaamboenda. Please help me mukomanashi kuti ndiende zvangu kumapurisa handikwanise kuenda kunomuripotera kumapurisa for the sake of my children. Ndava kungozviudza kuti saka ndichangofira zvangu vana vangu kuti vakwanise kuhave a better future. Vedare ndo voice note randatumirwa navanzvadzi vedu. It is such a sad story. Please let us try to give a counseling in the comment section. Upenyu mutoro. Rekaiti vataenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi makadini, ininiwo ndakaisira murume weshamwari yangu mushonga wekuti andide. Zvakangoitika sekutamba mukomanashi. Inini ndiri mukadzi ane makore 30 handina kumbobvira ndaroorwa. Ndichikura ndaiva neshamwari yangu aitoitawo kunge takazvarwa nababa naamai vangu, asi kwete kubva kuhembe taipfekedzana. Asi takazoti tava kuma 25 uko pamakore, shamwari yangu yaingowana vakomana vane mari, hembe, mafoni zviiko, asi zvimwe ndaingopiwawo. Ndaitofarawo sezvo taipfekedzana, asi akanowana mumwe akamuroora. Ndikaenda kumarooro kwake, akazondideedza kumba kwake kuti ndimubetsere kutsvaka gauni. Mukomanashi ndakaenda tikanoita zvese, asi ndichiona vachifara ndakabva ndatanga kuita godo, nekuti ndakanga ndisinawo wandaida oro ane mari seweshamwari yangu. Izvi zvakaita kuti vasati vachata ndinopiwa mushonga wekuti andide, sezvo aimbonditarisa zviya zvechitsotsi. Mumwe musi ndakabika chikafu ndokubva ndaisa zvangu akabva adya. Apa sawi vainge vakarara. Mukomana wacho akabva asimuka ndokubva aenda kubasa. Iye akazobudawo, but akazodzoka masikati habi wake uya akabva asvika ndokubva atanga kunditsvoda, neniwo ndikabva ndatanga kumutsvodawo. Ko zvakazotoitika zveipapo, murume wedu anotouya kubedroom kwangu kuma 1 odzoka kuma 4 kwake, akazotibata habi wake atori pamusoro pangu, akabva adzingwa akanosiyiwa kumba kwavo. Izvi zvakandifadza nekuti iyewo ava kudzwawo zvandaifilawo manje. Akanoudza shamwari yahabi kuti ndo zvatiri kuita, asi akatukwa nekuvharisa ushamwari. Nawo ndini ndatova madam boss pamba tese tiripo kungotarisana. Akamborongedza hembe dzangu akati ndibude, asi ndakaramba. Habi akasvika akamurova akanzi atore mabhegi angu amadzosere murumu mangu. Ndini ndava kutomutengera hembe. Mubedroom ndava kutorara make, iye anorara mangu. Musandijaje nekuti ndiye akatanga. Nawo ndiri kuita zvekuti azive kuti wepedyo ndiye anotokurasisa. Ndiri kutoda kuti asaine mapepa emba iite yangu. Sawi ndiri kuda kuti vapenge vobva vabva pamba, zvangu zvinenge zvaita. Please post for me mukomanashi. Veduweti sadaro, this is very wrong. I know it is a confession, but it is very wrong. Vedare, please let us talk about this issue in the comment section. I'll be back with another episode very soon.